Hello guys, welcome back to my YouTube channel. If you're new here, please welcome. So you guys, today we are diving deep into Nyaya my Orivha, Nyaya Nets on my street. So I want you guys to watch this video first and then we'll talk about it later after you guys have watched. Ndikuti makaroveremu chamakamurovera ndofana ndozvatinoda kuti chii chakaitika kuti muzomurovera. Akafonerwa naValentine kumanheru kuita 14:11 mumashure mekunge ndiri kuona makozi mufoni nemurume wangu. Saka after that ndonyaya takanetsana kumba nemurume aibva kuti saka kana uronzwa izvozvo zvekuti ndodana naVhale chichungu netseve kana ndikadana naye une mhosva rei naye siyana naye ndo zvakaita kuti tibva naValentine Pamazomurova makamurova murova nani? tiri 3 mamuri 3 imimi nani? namaini natete. Nani? Natete. Namaini natete vari kumba ndokune mwana. So guys, inini hangu personally, as for me, it wouldn't make sense for me to beat another woman because of a man. Like, the man is the one who's wrong here. Baba Orivha ndova nemoshaka. Baba Orivha ndova kaendera cabbage remunu. Cabbage ranga rakazvigarira kumba kwaro. Baba Orivha ndova kavinga cabbage remunu. So why would I beat another woman like that? Number 2, my Orivha vakarova munhu ane mwana. Munhu anga akabata mwana. Kana ndimiwo kufarisa rudziko kuti unorova munhu akabata mwana. Watombomuroverei in the first place? Wamuroverei? Enda unopedzera na business rako nemurume wako because murume ndiye ane mhosva. And I've now realized kuti when people say mande mukadzi ka ndakutozviona. Varume ava ndo vaenda unonyenga mukadzi. Iwe wakuenda uchinonetsana nemukadzi kunze kuti unetsana nemurume. Enda unopedzerana nemurume wako muri mumba modhonyorana. She had no right whatsoever to beat that woman. Mufunge my Orivha, sungwai aiwa, sungwai asikana aiwa, sungwai kubamura munhu zvakadero. Chii chakadero ichocho?